Levels Production. I just 16 ndakajuma pamashwere ndikati kariba automatiki fiwe useva logistiki aukawande mraundi zviri besiki kane 7 speed mode aukabate kana kachinge kapinda road 220 pateshi eka saka jambira tobva tangorova shoes kane tsoka dzinorira kana urimo unonongedzerwa una mota yapumako kana wewe unorira uchibudamo unobvunzwa ndiwe here gogova mako saka jambira muhonda jezi yaiwewe ndenda newe yandinofamba nayo zive zile zindoburuka ndenda newe niyakutanda namhlanje niyakutanda namhlanje oh what you know inzwakane kamfanzan isaside utitobva taita gani jack to jack itonzwa ngoma through phone ukati inini ndokupa vana tena right mawindo takatinta saka chingopinda evari pandosa vakwate aina kana mbedha sisitiri inopenda saka nyaya dzodzo sazijambira muhonda jezi yaiwewe ndenda newe yandinofamba nayo zive zile zindoburuka ndenda newe niyakutanda namhlanje niyakutanda namhlanje oh kane 7 speed mode aukabate kana kachinge kapinda road 220 pateshi eka saka jambira tobva tangorova shoes kane tsoka dzinorira kana urimo unonongedzerwa una mota yapumako kana wewe unorira uchibudamo unobvunzwa ndiwe here gogova mako saka jambira muhonda jezi yaiwewe ndenda newe yandinofamba nayo zive zile zindoburuka ndenda newe niyakutanda namhlanje niyakutanda namhlanje oh saka jambira muhonda jezi yaiwewe ndenda newe yandinofamba nayo zive zile zindoburuka ndenda newe niyakutanda namhlanje iwewe niyakutanda namhlanje nifunuzeke nifunuzeka right